chabvonto kwa vakomana kuBotswana chatoona kuti aiwa vakomana vochinodhumana manje tochiona kuti nzombe dziya aiwa dzinonzi dzemudanga vochinosangana advocate nozo Chamisa nemutungamiri wenyika yeZimbabwe ave mazodanzo munanga kwa the SADC chairman zvamuzo kuti vakomana ava avasangani but muzora nasi vachinosanganiswa kuBotswana sana venda mashoko anobuda chitoka panapa aiwa ndoti vo subscribe or like or turn on the bell icon timina muchenjere dhova anobuda nyora chiti the next president of Zimbabwe advocate Nelson Chamisa arrives in Botswana for the inauguration of the 6th president of that country, Advocate Gideon Boko, at the National Stadium in Gaborone. Thomas Konbranyo kwa nukumana mchenji radio wajita aiwa Advocate Nelson Chamisa vanuvanu shukio wachuna ma pictures aki ziri re mazwano kuona Advocate Nelson Chamisa even munyika in our own country Zimbabwe but ava ano lenda vanduzo wanyas kuona kuti aiwa there is a link or a connection iripo pakati pa Gideon Boko na Advocate Nelson Chamisa achuona kwa Advocate Nelson Chamisa aiwa ano greba an invitation yano invitiwa na Gideon Boko aiwa the upcoming president wuku Botswana ajinsi aiwa mkumana yao attend my inauguration mashoko atukona arikubudikira pana patrukona kuti aiwa nyika yose irikupembera ichiti aiwa Nelson Chamisa we are still awaiting kuti zvitiko kwauri tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi abuda comment section medu musaona subscribe or like channel turn on the bell icon.